Right, ndiye ka mwachewe mshakabvu Robbie chagumuka. Inedi a Black Heroes makanzwa seko ndo kanunziko zeve ka pano pa National FM usine hazo maratereka ndakazobata ka mnina wacho anonzieka last year chagumuka ndiye wandakaita uhurukuro na ireketi mchingamidza achipinda mudariro last year. Ndinofara makadi vaumale. Ndinotenda zvikuru nokundidana kuti ndisvike pano pa nefenyero yeZBC kuti tinge tichitaurirana maringe nokurangarira mushakabvu Robbie chagumuka. Right, inini ndinonzi Lasten chagumuka, ndiri munin'ina wa Robbie. Robbie akazvarwa musi wa2 March 1961 kuri kuGuruwe kumapurazi ekuGuruwe ikoko painzi paTenanog Farm. Right, akakurira ikoko kuGuruwe. Right, Robbie achitanga chikoro akatanga ari paKondo Primary School kuri kuGuruwe ikoko, ndokubva azotransfer kubva paKondo Primary School achienda ku St Francis St Clair kuri kuGuruwe ikoko. Right, panguva iyoyo paakanga ari ku primary, Robbie munhu uya wekuti aiita zvinhu zvainakidza, zvinhu zvine usetswa mukati, kunyanyanyanya zvekuimba izvi. Aiteedzera nziyo dzevaimbi vakaita saBob Marley, achitonyora. Aiva ine counter book raakanga ainaro achinyora nziyo dzaBob Marley panguva iyoyo. Ndingati inini ndiye mumwe muimbi wekunze wainyanyofarira panguva iyoyo paakanga achiri ku primary kwake. Heisi, mkoma Lasten, baba wa Robbie vainzani? Right, baba wa Robbie vainzi Patrick Chagumuka, vaibva kuGuruwe ikoko. Kumusha kuGuruwe ndepapi? Right, kumusha kuGuruwe kwaMusokeri ndo kumusha, ndo kune dzinde ratingati isusu dzinde kwatakatangira tiri ikoko. Asi takazotama tichibva ku ikoko kuGuruwe tichienda ku Centenary kuChiweshe kunove ndo kwatiri parezinesi. Ichokwadi here kuti kuGuruwe ikoko manga muri memba yeushe? Ya, kuGuruwe ikoko takanga tiri memba yeushe. Aiwa, paronzisika amai vainzi anizwa pakupi? Right, amai vainzi Ndiza Muduka, vachibva kuMuzarabani ndokwavaibva. Saka baba papurazi pa vaishanda ipapo? Baba vaishanda papurazi ipapo. Vaishanda papurazi ipapo, basa remumba vakanga vari watingati isusu mubiki. Makabarwa muri vangani? Mumuri takabarwa tiri 12, vakomana 6, vasikana 6. Munga vamuchurutondera mungakwanisa kudoma? Vandichiri kutondera inini, wekutanga ainzi Lawrence, wechipiri ainzi Machiyeutsa, wechitatu ainzi Irene, wechina ainzi wechina wende wanda kukanganwa. Right, ingodoma yachete mazita mchingwe. Right, kozouya Oripa, kozouya Rosie, kuchizouya Robbie, kuchizouya inini Lasten. Asi kuda pamwe ndingangoenda siya vamwe pakati apa. Vese vachiri kurarama? Vazhinji vakashaika
pari zvinezvi tasara tiri vaviri, inini Lassen nehanzvadzi yangu anonzi Rozi. Rozi ari kupi? Rozi ari muno muHarare, ari kuWestgate ndo musambo wepasi chigare vachizouti musambo wechimurenga. Right, EROB zvaaifarira ngoma Lassen ndezvipi? Zvaainyanyoofarira, aifarira zvemimhanzi izvozvo izvi, aizvifarira zvokuti sekutaura kwamaita kwekuita aifarira nziyo dzaBob Marley. Tozoti aifarira bhora zvekare, nokuti bhora racho aitotamba, akatopiwa nickname yekunzi Sugar.
nokuti aiti kana arimo namba yake yaiwanzotamba aitamba akanga ari striker namba 9 ndo yaitamba. Aiwa vanhu vainakirwa, ndo pakazobva zita iroro rokuti Shuga. Zvokutoti kana asipo kana asipo vanhu vaitoziva kuti izvo nhasi hazvina kumira zvakanaka. Vaitoziva kuti hazvina kumira zvakanaka. Zvokutoti guruve yese vaimuziva vaimuziva. Saka bhora rakaritamba here kuzondosvika nekusekendari kwese? Bhora akatamba nokusvika kusekendari kwese. Achipedza sekendari achizotanga kushanda anga achitamba bhora. Right. Matimimi aive nemasongbook ainyora nziyo dzevaimbi vakasiyana siyana kunyanya na Bob Marley ava. Saka kuti pachizonyatso kubuda chokwadi kuti aiko zvinezvi murume uyu anenge akuti sika nenyaya dzekuimba idzi, taakunyatso kuona paine muimbi pamba panapa. Zvii zvanga zvichiitika, zvakatangira papi? Right. Pazvakatangira sekutsanangura kwandamboita pakutanga pai kuti aifarira Bob Marley panguva iyoyo kwanga kuri kuprimary, paakanga achiri kuprimary level, but paakanga akusekendari akazozvishandura, akufarira muimbi Thomas Mapfumo. Saka pese paainzwa mhanzi yaThomas Mapfumo aitotanga kutoteedzera kuimba zvaiita Thomas Mapfumo. Saka panguva iyoyo vabereki vachiri vapenyu, mai nababa, muzvakare kare zvaiitika mabhurazi umu, vakuru vairidza ngoma dzepasi chigare dziye vachidii, nokuti baba vangu namai aiwa dzakanga dziri shasha pakunge vari kuridza ngoma dzepasi chigare. Saka izvozvo ndo zvakamukwezva, ndo paakazotangira kuti anyatsonzwa kuita shungu dzake dzekuti no inini ndoda kuita zvekuimba, achinzwa zvaiimbwa namai nababa. Saka ndo pazvakatangira ipapo. Akauya sei kuHarare kuno? Zvakaitika ndezvekuti panguva yaakapedza secondary level yake, ari paHoly Rosary Secondary School, akasvika paform 4. Akasvika paform 4 ari paHoly Rosary Secondary School kuMvurwi, ndokubva azotransfer kubva kuMvurwi achienda kuGoromonzi High, kunove ndoko akazonoitira form 5 yake neform 6. Right. Apedza izvozvo ndo paakadzokera kuenda kuSentinary. AkuSentinary ikoko ndo kwaakanonotangira zvetemporal teaching. Saka akatangira ari pachiripiro painzi paJojo apo, ndo paakatangira zvetemporal teaching aripo ipapo. Then ashanda ipapo ari temporal teacher, akazobva ipapo asi haana kufamba kuenda kure, akaenda paSable Heights paMashanga, pakanga pari pedyo nepedyo, asi paSable Heights apa akanga akuita basa reumabharani, akanga asiya zvekuticha zvezvi. Saka ari paMashanga ipapo paSable Heights achiita basa reumabharani, akazoregedza achiuya kuno kuHarare. Auya kuno kuHarare panguva iyoyo ichiri kunzi Sheraton ichangotanga kuvakwa, ndo paakawana basa ari manager ipapo, ndokushanda aripo ipapo samanager. Ndokuzobva ipapo ndokubva azowana basa kuCharles Prince Airport iri kuMount Upton achishanda air control. Right. Ariko ikoko
ndopaakazosangana nemumwe murungu aiita zvesandblasting ainzi Harrison. Saka ndokubva vakurukurirana vakati, Robbie, iwewe ndakufarira, saka ndandichikumbira kuti izvo ungasiye here basa rauri kuita iri, uye undijoine kubasa kwangu inini uita manager uri kubasa kwangu. Saka Robbie akazvitambira nemaoko maviri, nekuti mupfungwa make akanga atove nechimwe chinangwa chaakanga ainacho, asi panguva iyoyo haana kuzviburitsa. Saka ndokubva abatana naHarrison aiita zvesandblasting, ndokubva vashanda vese. Right, vashanda kudaro ari manager. Robbie ndokubva azosiya, ndokubva aenda kuSouth Africa. Aenda kuSouth Africa akaenda kunovandudza zvidzidzo zvake zveengineering, asi zvakanangana nesandblasting. Saka apedza zvidzidzo zvake izvozvo achidzoka kuno kumusha kuZimbabwe, ndo paakanosvikofoma kambani yake yaakatumidza zita rokuti Robbie Sandblasting. Saka ndo mawiro akaita kunoku, achibva Guruve, achibva kuCentenary, achizouya kunoku. Akwasira sako endifamurwira aitinaika nhorondo yamushakabvuka Robbie chagumuka.
tanga wabvunza. Right. 13 minutes ule pendongo pane talwe mukama. Reketi zopara kuti ko mudhara akazvitambira ere kuti mfana apinde mudariro wewe. Na mudhara chagumuka havana kunetsana. Vakazvitambira nemaoko maviri. Chikonzero chiri chekuti icho noza panguva yacho iyoyo ivo sevabereki tambotaura zviye kuti vairidza ngoma dzepasi chigare dzedze vachiita mapungwe vachitamba. Saka Robi paakazotiwo iye akuda kuita izvi zvekuimba izvizvi vabereki vakazvitambira nemaoko maviri nokuti vakaona kuti chapfuka icho kadi zvakabva muzamu izvi icho kadi. Aiwa pari kunzwisika marovera aita murume wewe aita ngai aisvikirwa tingati isisu angadi mudzimu here Robi. Right. Robi mudzimu akanga asina, asi kuti chinoitika pamunhu semusambo wairova iwowewe chero kana imimi vaumali basa renyu chairo ramunoita kana pabasa pane zvinenge zvichitoitika pamuri munenge muchitonyatsoita basa renyu chaizvo kunyatsonza kuti apa ndini ndiri kuita basa rangu. Saka Robi ndo zvimwe chete izvo zvaiita zvokuti akange akuimba zviye zviye chokwadi waitoti munhu uyu asvikirwa kawo nokuti zvinhu zvaaifarira zvinhu zvakanga zviri maari. Saka aibva anyatsozviita nemhando yepamusoro. Aiti kana akukwapaidza aibva anyatsokuita zvazviri zvokuti vanhu vaitapirirwa. Right, imimi makamuona achiita basa rake iroro, makamboendawo kumashows ake, aitambirwa sei? Right, mumashows Robi aitambirwa zvakanyanya nokuda kwekuti iko Robi munhu aikwanisa kunge achifara nevanhu kana akasvika pangave pari pabhawa kana pachii panofarwa paipai aifara nevanhu achitenga doro achidii. Saka izvozvo zvakaita kuti vanhu varambe vachiswedera padyo naye. Saka hazvina kutora nguva yakareba pakutanga kuimba kwaakaita kuti akangomira pastage vanhu vaibva vatoti dzvamu Robi nokuti akanga atozvisuma kune vanhu nechekare. Saka vanhu vaimutambira zvine mutsindo. Tingati anga ari munhu here kana kuputa? Right, Robi aino asi kuputa akanga asingaputi, asi kunwa aino. Zvese nepanguva yebasa rekera kuti kana yanguva yebasa no, kana yanguva yebasa Robi aiita zvebasa, zvokunwa izvi aimbozvitsveta, aitozonwa zvake munguva yekunge apedza basa. Mamwe mafounder members amunoziva mukoma ndapi? Vamwe vakashanda nawo kumagitare ndine vaviri vandichiri kurangarira.
mazita awo ekutanga ndo andichiri kurangarira asi masenemo nevanhu vemagitari kazhinji kacho vanongozivikana mafirst names ndochokwadi. Saka mumwe wandichiri kurangarira ainzi John. John ndiye airidza lead guitar. Kozouya airidza mbira ainzi Alexio. Saka ndo vaviri vandichiri kutondera ivava pachikwata. Iyewo tingati ane chiridzwa chairidzwa here? Robbie haana chiridzwa chaairidza kunze kwekuimba. Chikwata chaimbenge chine madzimai here nokuti aimbotombonzawo dzimwe nziyo dzine madzimai mukati? Ya, chikwata ichi madzimai vaive varipo, asi madzimai aya aiita zvezve zvokuto tingati susu kuhaya zvezve. Ndo madzimai akanga aripo pachikwata icho, vaingouya vachienda. Chikwata chaigara kupi chaRobbie? Right. Chikwata chaRobbie pane vaviri ivava vandataura kuti ndo vandichiri kutondera. John aigara kuHighfield, ndo kwaigara John. Tozoti Alexio aigara kuChitungwiza. yake ilikonjengere kurenda yakanga iri imba yake. Wakabatenga imba yake. Kuburikidza nebasa rake. Mimi zvamakatanga kuona kushanduka paupenyu hwake ndezvipi kuburikidza nebasa rake remagitari irori? Asati ataura zveiri panga kuzoita zvake ega. Right. Chandakaona pabasa rake rekuimba, shanduko yandakaona, ndakaona upenyu hwaakanga akuita. Akanga akuita upenyu huri nani pane hwekutanga. Unani wandiri kurevera uyu, ndiri kurevera unani hwekubudirira paupenyu hwake, ukunyatsoona kuti munhu uyu ane chimwe chinhu chinobatika muupenyu hwake chaakuita. Ndo imwe shanduko yandakaona pakutanga kuimba kwake. Imimi semhuri yekwachagumuka manzwa kuti kwaita mumwe chete wedu akuimba akunzwika nyika yese aita mukurumbira, zvakakubatai sei? Izvo takanzokufara zvikuru patakatanga kunzwa izvozvo kana kuti kuona kuti taane mumwe wemumhuri medu akuitawo zvekuimba, munhu akutokwanisa kunge achizivikana nemhuri yese yeZimbabwe nevari kunze. Saka iwo takanzwa kufara zvikuru. Pane paakamboenda kunoredza kunze kwenyika? Kunze kwenyika handide kunyeba hangu. Hapana pandakanzwa hangu kuti akamboenda kunoridza kunze kwenyika. Ndinganyebe zvangu kuti akamboenda, asi handina kunge ndakazvinzwa. Kana akaenda asi handina kuzvinzwa. Kana akaenda zvinzonga anenge akaenderawo achienderawo sei kuenda kwakaita kuSouth Africa achienda nezvebasa nezvinogona kudaro so. Asi kwete kunoridza. Tingati munhu anga ane midziyo yake reka kuti aingoitawo zvekuhaya futi zvebasa zvemagitari. Right. Akanga asina zvekuridzisa, akanga asina,
aiita zvekuhaya. Kuti semunhu aikwapaidza musambo wepasi chigaro wakangodafanana naye wakaThomas Mapfumo, ukama hwavo naTomi hwakamira sei? Robbie naMukanya mumazuva ekutanga zvaiwirirana, asi Robbie paakazoenda achikura mukuimba zvakazenge zvakuita se vanoti patsanuranei kuwirirana kwavo, nokuda kwokuti iko munoziva panosangana shasha dzega dzega, uyo anenge achizviti ndini, uyo achiti ndini. Kunyange zvazvo Thomas Mapfumo ari ndiye akatanga, akanga ane nguva yakakura ari mune zvekuimba, Robbie achizoteerawo kumashure, asi semwana akateerawo kumashure akazozviisawo pachinhano chokuti icho hano inini yezvinezvi ndakura, ndaramukanya no avasvike pandini. Tinosona neko. Saka pane here imimi pamakamboonao vari vese kana vachikurukura kana vachiita nyaya zvavo? Handina zvangu pandakaona vachikurukurirana, asi chiri kundipa kuti izvo nditaure kudaro so ndechekuti ndakaona paalbhamu yakaburitswa naRobbie inonzi Big in Zimbabwe, pakanga paine karwiyo ipapapo kaitaura nezvemanakiro akaita nyika yedu yeZimbabwe, kuti nyika yedu yeZimbabwe ine nzvimbo dzinoyevedza, zvese zvirimo zvinowanikwa zvinhu zvakanaka zvinowanika muZimbabwe. Saka yakanga iri mhinduro yaakanga ari kupa kuna Thomas Mapfumo kuburikidza pane kambo kakewo Thomas Mapfumo kaakaimba kaairumbidza America, kuti America yakanaka. Saka Robbie akabva apindura kuti zvaiwa America haina kunaka, Zimbabwe yakanaka. Achimirira munyika yake. Uyo mwana wemuZimbabwe ari kurumbidza kunze. Aiya, panonzisike ipapo. Saka Robbie makambomubvunza here nezvekambo ikako kuti apo aidaidza kuti kudii? Ya, Robbie ndakamubvunza kuti izvo kambo aka iwewe wanga uri kuedza kutaura kuti kudii izvo? Robbie akanditsanangurira akati izvo aiwa unoona iwe nyika yedu ino yatigere ine inyika yakanaka kwazvo, ine kudya uchi nemukaka. Saka zvaine uchi nemukaka ka mumwe munhu haangarumbidze nyika yekune kunze achitadza kurumbidza nyika yake yaanogara iye. Saka kambo ikaka kuzoona ndokaburitsa kudaro so aiwa ndandiri kutoedzawo kutogadziridzawo kuti izvo aiwa ka Vamukanya muri vakuru pakuimba makatanga, asi ini ndichizoteera kumashure, asi apa ngatirumbidzei nyika yedu tese. Chako ndichako. Ko kuzorumbidza zvevamwe zvedu zvozoitwa sei? Aya, mukomana anga ane maonero ake sechizvaro chemuno munyika yeZimbabwe. Pane here paimbodzokera kumbono varaidzawo vanhu vari kugurwe kuno vantu kana kunana Centenary paimbouya vachimboridza ikoko ine chikwata chake achifadza veruzhinji? Ya, izvo aizviita, aidzokera achienda achimbonovafadza kuguruve kuCentenary ikoko
aienda achinovafadza. aitambirwa sei akauya ikoko? Aiwa, aitambirwa zvine mutsindo, aitambirwa zvakanyanya. zvimwe zvatingatisisi achagumuka zvainga asingafarire. Munhu akanga ari munyoro, asi ukamukanganisira ukamuitira zvaakanga asingadi, munhu aiita hasha. Asi hasha dzake dzaiita Robbie, zvinhu zvaaiita panguva iyoyo akanga asina hasha dzimwe dzinoenderera mberi. Waiti kana ukagumburana naye nhasi, mangwana makutoita zvimwe, makutosekedzana, makutoita zvimwe. Chiitiko chimwe mukoma Lasten chamungati munotondera kuti mukomana uyu apa zvashuwa pa vanhu vanga vamugumbura kana kuti anga agumbuka pachake, chamuchiri kutondera kuti hei ndikazvirangarira zviya ndechipi? Right. Pane chiitiko chakaitika kumarondera. Vakomana vebasa vaenda kunoshanda ikoko pane rimwe purazi rainzi Somerset. Saka vakomana ava mukushanda kwavaiita mazuva ekutanga vakashanda zvakanaka, nokuti yakanga iri contract ye 2 weeks yakanga apiwa. Basa iro raifanira kunge ratopera. Chakazoitika ndechekuti rimwe zuva vari kubasa ikoko vachishanda, havana kukwanisa kuchengetedza compressor, nokuti pasandblasting compressor ndo inoita kuti basa rese rifambe. Saka pane mumwe mushandi ainzi Fungai, akaita musikanzwa ari pabasa ipapo. Ane tambo dzimwe dzaakaenda kunobata-bata pakompresa paipai. Saka abata-bata tambo dziye kompresa yakabva yatanga kupfumbuka utsi zvokuda kutsva zvezve. Saka kompresa iyoyo kununurwa kwayakazoitwa ndekwekuti iko pane mumwe murume aishandawo papurazi ipapo, asi akanga asingashandire Robbie. Aiita zvemakanika izvo, aiziva nezvemakompresa. Saka iye ndiye akazomhanya kuenda pakompresa paipai, ndokubva anodimbura dzimwe tambo. Chiutsi chichiye chakabva chamira. Saka Robbie ndokubva azofonerwa ari kunogwara, ari kuno kuti Robbie uya kunoko, zvinhu hazvisinai kumira zvakanaka kunoko. Kompresa yako haisisiri kusenza, basa ratomira izvezvi, ende murungu wacho ari kutopopota izvezvi, ende ari kutotizve ye contract yako yatopera. Saka chiitiko ichocho Robbie paakazoenda ikoko yakaita bata-bata, yakaita bata-bata zvokuti akatozobvisa vamwe vashandi basa nokugumbuka. Akaita hasha. Aya, pari kunzizika chaizvoka. Saka imi mukoma Lasten kambo kamufarira Robbie chagumuka ndikapi?
kambo kandinofarira kamukomarobi ndinofarira kanonzi Temba Nechako. chiyokubata ipapo Chinondibata ipapapo Temba Nechako ndechekuti icho munhu kana uine zvinhu zvako zvaunenge uinazvo hapana chinokunetsa nokuti unenge uine zvako zvokuti kana ukafunga uda kuti ndoda kuita ichi unongoita, ndoda kuita ichi unongoita. Asi ukada kushanda kana kuti uchifunga zvemumwe munhu kuti izvo ndichanonopiwa nanhenge zvinonetsa. Saka chako iwewe unofanira kutodada nacho. Chakauya vakomana chakauya, chakauya vakomana chakauya, chakauya vasikana chakauya, chakauya vasikana chakauya, chakauya vakomana chakauya, chakauya chirwere chakauya, chakauya chirwere chakauya, chakauya vakomana chakauya, chakauya vasikana chakauya chirwere. Chakauya vakomana chakauya, chakauya vakomana chakauya, chakauya vasikana chakauya, chakauya vasikana chakauya, chakauya vakomana chakauya, chakauya chirwere chakauya, chakauya chirwere chakauya, chakauya vakomana chakauya, chakauya vasikana chakauya chirwere. If no self-respect, you end up 6 foot under. So get your act together, no cheat, no one.
akina Pierre kana sori uri chembere takwa pore pore life ayisurure rure hongu chinoti nakusiya kunyemwerera wotoshingirira worega kumanyirira wese wese kwese kwese ane mkondombera usati Kristo siye hona acha tokuchisa ndishiye jangwa ndibishe kukusafisa mukomana ita mwani muskana ita mwani ukada uskida tani shasha unofa uri wani ndokanonziko chakauya chirwere kubva kunaika Robbie Chagumuka yanga iri mhando kani yepamusoro-soro aigona kurongedza munhu ikauika muzoroti pasari kuti rikaende kugara ndichitaura ndichiti muriwo unonaka ugare mundiro chokwadi right mukanya pavakaridza kambo kanonzi Big in America iye akabva aridza kake kanonziko Big in Zimbabwe iwe kaiwe ameno makwikwi cheo right zvimwewo zvamuchiri kurangarira mukoma last right chimwe chiitiko chakaitika chinofadza panguva yaakanga achiri mupenyu ndechekuti icho ane nguva yaakakokorodza mhuri yese kusanganisira namai akati no inini ndiri kuda kuti izvo tombofara tiri panzvimbo imwe chete ndichiratidzawo kutenda kwamuri mimi amai uyezve nokutendawo hama dzangu mune zvavanenge vachindiitirawo saka pane nguva yaakatakura mhuri yese kuenda kukaribha akati aiwa ngatimboendai kukaribha tiende tombonofara tiriko ikoko tiri panzvimbo imwe chete saka ndo chimwe chiitiko chakandifadzawo ichocho ende zvakaitika kuti akakwanisa kutakura mhuri yese akaenda nayo mhuri ikafara iri pamwe chete muchembere akafara zvinotiratidza isisi sevanhu vatema izvozvo zvinotiratidza kuti izvo kana uine mubereki wako unofanira kunge uchivimba naye kana uine hama dzako vade vese vachiri vapenyu iwewo uchiri mupenyu uvaitirowo zvaunokwanisa kuitawo iwewe vachiri vapenyu newewo uchiri mupenyu kuti vazopupurawo kunaka kwako icho kwani Robbie Chagumuka hanzi Machewe zita rekuti Machewe rakauya sei right zita rekuti Machewe iri mukuuya kwarakaita rakauya sekudai izvi Robbie aiti akafunga kuda kuita chimwe akanga asingadzokere kumashure zvaanenge ataura kuti ndoda kuita zvakati muupenyu hwangu zvaitoitika
chero pangave pari pagungano paanenge akaungana nevamwe vake vachinwa zvaanenge ataura ipapo kuti bati munoziva inini muupenyu hwangu ndiri kushuvira kuda kuti ndiite zvakati zvaitoitika. Saka mune zvaaitaura izvozvo izvo vamwe vanhu vakatorowo kungofadzwa nazvo kuti Robbie anotaura achiti izveiye ndoda kuita zvakati ndoda kuita zvakati ndoda kuita zvakati. Saka iyi simba radzo yaitaura. Saka ndopakazongobhozwa kungoti machewe anotaura zvimwe zvinhu zvinonakidza zvaanenge achingotaura. Saka ndopakazongobhozwa zita iroro ngoti machewe. Aiwa, pari kutsika chose. Mimi semhuri makamboita musi wokumbomurangarirawo here sezvatiri kuita nhasi pawireless imimi neni Mukoma last time? Handide kunyeva hangu, ndoda kutaura chokwadi. Ndikati inini kupa kushayika kwakaita Robbie, handina nguva kana kutiwo semhuri patakambounganawo tichiti izvo isusu nhasi toda kudini, toda kurangarira Mukoma Robbie sezvatiri kuita nhasi uno inemi Mukoma uma. Pachimurengewo
kangoko bhokuna hurricane yuga muchatura kamukanya mapfumo kanonzi big in America. Ndoda kupai manje big in Zimbabwe. Robbie, what do you think about Zimbabwe? A lot of people talk about Zimbabwe. Zimbabwe inyika yandinofarira zvikuru. Vamwe vanoti kuAmerica kwakanaka varume. Everything's nice in Zimbabwe. Everything's big in Zimbabwe. Everything's nice in Zimbabwe. Everything's big in Zimbabwe. Everything's nice in Zimbabwe. Everything's nice in Zimbabwe. Everything's big in Zimbabwe. Nyika ino yakanaka varume. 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 Everything's nice in Zimbabwe. Everything's big in Zimbabwe. Everything's big in Zimbabwe.
nice in Zimbabwe. Everything is nice in Zimbabwe. Everything is big in Zimbabwe. The roads are nice in Zimbabwe. The climate is good in Zimbabwe. The climate is good in Zimbabwe. The climate is good in Zimbabwe. The Black Heroes vachingaveneka mushaka bhurrobi chagumuka mwachewe yawenda kuni auriseko mukoma wangu sekuru wangu opita toguva mombe wasira seko lusingo solo Grace Manyani, I like Petani. Lucy Matani, Pakambu Zumabo. Baba Imba also Soro Jena, Solazi, Kwa Amanda Suko. JJ Kanjio Johnny Ekes. Pa Johnny Rode Kumazoe Uko. Kurisena zikwa igava kwamasomere kumarondera pamadhururu apo pamaskana ndokwakapenga manje kunzi kumaskana ndakasvikapo kumarondera kunzi kumaskana. Robbie, what do you think about Zimbabwe? A lot of people talk about Zimbabwe. Vanototaura nezvayo nekuti ine zvese kare kati panapa kuti Robbie chagumuka mazuva ekupedzisa chizva zvakuitika ka pari right. Mumazuva ekupedzisira ndaenda kumasasa paki kumba kwake. Ndakasvika ndikamuona akarara, saka ndakamubvunza ndikati zvenini kokurara kudaiso kochii chiri kunetsa. Saka ipapo ndopa akanditaurira kuti zvano inini handisi kunzwa zvakanaka, handisi kunyatsonzwisisa zviri kuitika panyama dzangu. Ndikamubvunza ndikati zvenini chii chiri kunyanyoitika pamuri. Ndopa akandiudza kuti mudumbu mangu ndiri kunzwa sekunge ura uri kudambuka dambuka. Saka ndopa ndakamubvunza ndikati zvenini hapana here chimwe chinhu chekudya mungave imomo mamunofara nevamwe venyu chamakadya chingave chakaiswa muchedura kana chii, kana iko kumba chaiko kwamugere kunoko namaiguru, hapana here zvimwe zvakaitika. Asi Romba akapupura akati zveyano hapana, kungori kurwara chete kwandiri kuita. Asi panguva iyoyo zvaisaratidzika sezvinhu zvanga zvichasvika panguva yakaomarara, zvaingoita sekunge ndezvedambe zvaakanga achiita. Saka kwapera mazuva matatu ndakadzokerazve kunomuona kumasasa pake. Ndopa akanditaurira kuti zvano zvinhu zvezvi ndiri kuona zvinenge zviri kutoenderera mberi kukurwadziwa kwandiri kuita. Saka taona isusu kuti izvi hazvisisiri kuita izvi. Mwana wacho mukomana mukuru anonzi Hendrix ari kuita pari zvinezvi, ndiye akazotizve iye inini ndafunga kuti izvo baba ndivatakure ndiende nawo kwaMusami Hospital kwaMurewa, vanorapwa ikoko, nekuti handisisiri kunyatsoona utano hwavo pahuri chaipo chaipo. Saka ndopa vakazotakurwa nemwana mukomana wavo Hendrix kuendeswa kuMusami Hospital
ende kuendeswa kwavo ikokoko kwakauya mushure mekunge mainini vahendricks munin'ina waamai vake ndiye akanga ari dokta mukuru pachipatara ichocho. Saka iye ndiye akatizvo iye no ngavauye kunoku ndomboedzawo zvandinokwanisa, asi hazvina zvazvakabatsira. Ndokwavakazoshayikira ikoko kumusami hospital kwamuriwa. Makazonomuradzikira kupi? Takazonomuradzikira kuMburwe kupurazi rake pachanzi apo ndokwatakanomuradzikira. anga akurima futi? Akanga akurima. Zvakapinda sei zvekurima? Right, zvekurima izvi panguva yakatanga chirongwa chekugoyiwa kwevhu akangozvifarira akati no inini ndikabata mativi ese ndoti kurima ndichiita izvi zvimwe zvekuimba zvinotibatsira, saka regai ndombopinda mune zvekurima. Ndopaakawana purazi iroro kuMburwe. Asi imimi pamakaona apinda kumunda uku kwakuri sei, zvaifamba here? Right, semunhu akanga achangotangawo zvakanga zvisiri kunyatsofamba zvakanaka. Zvakanga zviri zveapo nepapo, asi wainyatsoona kuti hazvisi kunyatsoita sezvinhu zvakanga zvichiri kutanga. Kapoka amasira akazotisa mukoma wedu regai tinze panapa kuti madzimai anga akamira sei. Mudzimai wake wekutanga ainzi Jane, ainzi Jane Kanda, akaita naye vana vaviri vakomana, ani nani? Hendricks na Forget kana kuti Bima, ndo munhu ari kufamu yezvinezvi. Vanomuti Bima asi zita rake chairo anonzi Benedict kana kuti Forget. Ndo vakomana 2 vaakaita nemudzimai wake wekutanga. Mudzimai uyu kumusha kwaibva kupi? Mudzimai uyu kumusha kwake ndio kuZambia, ndo kumusha kwake. Zvasangana kuti muno mudhorobha? Vakasangana kuCentenary ikoko, ndoko vakasangana kumapurazi ekuCentenary. Sei vakazosiyana? Kusiyana kwavakaita pane kakunetsana kavakangoita, asi kunetsana kwavo kwavakaita yakanga isiri nyaya yanga yakakura yekuti izvo ngasvike pakuti vasiyane, asi mukadzi ega ndiye akazongoti iye inini Roba ndichada nezvako, ndokubva angosimuka ndokubva aenda kuvabereki vake, asi Robi haana kumuti handichakuda kana kuti chii, asi mukadzi ega ndiye akangoti inini ndakudzokera kuenda kuvabereki vangu, ende ndokubva aenda kuvabereki vake, haana kuzodzokazve. Imi hamuna kuteerera naBamuni? Takateera nokuti iwo maiguru neni taiwirirana, takateera. Maiguru chii chanetsa maiguru, asi zvavakandiudza zvacho kana kuti zvavaindiudza zvacho yakanga ingori nawe yekungotizvo mukomo wenyu anonetsa Bamuni. Saka ayo inini handigonani nazvo. Akakuwadza usikana?
handisingaziva hangu kuti izvo akanga aine zvimwe zvaakanga akuita here asi ndo maiguru ndo zvavakanga vachingondiudza izvo ai mukoma wenyu aiwa mukoma wenyu anonetsa. imimi mwana wamai wenyu maimuona ainetsa chi ainetsa chi kunetsana kwako kuri kunetsana kwawo pairi chiri chitadaizi nemi mamwe semamusingazvioni kunetsa kwacho. Asi mwana wamai vangu haungaregedze kuona zvimwe zvacho unozviona. Mukoma Robi munhu wewe akanga asingade kuitirwa zvimwe zvinhu zvemaone waiti ukamuitira zvaasingade aiwa kumukadzi aibva atoita sekunge aisa chibhagera aiwa aisimudza nechibhagera aisimudza wakati aiwa inini ndakundikana regai ndiende kuvabereki vangu. Saka vakazowana futi umwe mudzimai. Ya vakazowana umwe mudzimai vakazowana umwe mudzimai ainzi Shupikai Kamvura. Amutora kupura akamutora futi kusendinari ikwako. Shupikai uyu vakaita mwana mumwe chete musikana anonzi Latoya. Saka vakazosiyanazve naShupikai. Asi chikonzero chokusiyana naShupikai izvi dzakanga dzanyaya dzeutsanana idzi. Robi aigara achichema kuti no utsvina wanyanya inini handingagare nomunhu akadai so. Saka munhu aida smart. Saka ndokusiyana kwaakazoita naye. Saka ari kupi Latoya? Latoya ari kumacheke ndokwaari akatorohwa. Latoya mudzimai. Iwo amai Latoya vari kupi? Amai Latoya vakashaya. Kana iye Jane mudzimai wekutanga akashaya. Ndobvazeresa apa pana Latoya. Apa pana amai Latoya akazotora mumwe anonzi Grace Mapesa. Right, Grace Mapesa vakaita mwana mumwe chete. Akamutora kupi? Akamutora kwamusana. Ndoko akamutora. Saka Grace Mapesa uyu vakasangana kunoko. Grace akanga ari kuita kosi yake yenursing kuparire Nyando. Saka vasangana kudaro Robi akazokanganisa mwana waridzi. Mukanganisa kudaro zvenursing zviye zvakabva zvadini zvakabva zvafa. Right, zvafa kudaro Robi ndokubva azogara pasi nemudzimai wake uyo yakati mudzimai ndiri kukumbira ururegerero nokukukanganisira kwandakakuita ona waita kosi yako yenursing. Zvakadii kuti zvochitsvaga imwe kosi yaungaita. Saka mudzimai wacho akabva atizve alright ndikufunga ngoti ndiite imwe kosi yeteaching. Saka vakazoendeswa kukosi yeteaching kuBelvedere Teachers College. Vakaita makore mana vari paBelvedere Teachers College. Vakaita mwana mumwe chete musikana ainzi Niki. But vakazosiyanazve naGrace Mapesa. Kusiyana kwavakaita naGrace Mapesa vaidhonzerana mukugara kwavo kwavaiita nokuda kwokuti Grace Mapesa mudzimai akanga akafundawo chaizvo. Robi akanga akafundawo chaizvo. Saka Robi aiti akawanawo chaanotaura mukadziwo aipikisana nazvo kuti zvayo iwe haungandiudzezve inini ndakafunda chaizvo uyezve inini ndinobva kuna vabereki vari pamusoro yanga yamakwikwi. Saka vanhu ava vakagara vachingonetsana naizvozvo kusvikira rimwe zuva izvo zvakaitika ndiripo. Maiguru vakazorohwa vakarohwa zvokunge vachaurawa. Saka ipapo maiguru vakabva atizve iwe bamini inini kwete ndakuenda kumba kwedu handichada nezvemukoma wenyu. Asi mukuona imimi zvanga zvaitika ipapo zvazvine kodzero yekuti mainini maiguru akwapaidzwe. Ipapapo zvakanga zvisina ikodzero yekuti izvo maiguru varohwe.
asi kungoto Robi pazuva racho iroro munhu akanga anwa kunwa kwakaita zuva iroro kwakanga kwakadarikidza kuti azosvika kuzorowa asanga anwira mukadzi ndizi hangu kuti akanga anwira mukadzi saka maiguru vakazongosimuka vachienda. Kwemimi maiguru airohwa seimi muripo ana bamunini maitadza kubata munhu zvanga zvisingaiti kana azvitanga vari mubedroom mavo kuti upinde imomo kuti uende unobata zvainetsa asi ndakazomboedzawo zvangu kubata apo vakanga vabva mubedroom manje vauya ndakazomboedza kubata mukomo wangu but mbama ndakarohwa ndakarohwa imwe mbama yekuti haiwa ndakabva ndasiya tikati haiwa izvi zvazvigoneke saka maiguru vakazosimukawo ndokubva vaenda vakaita mwana mumwe chete futi musikana ainzi Niki asi Niki akashayika tozotiwo mai vake Niki aiwa vapenyu nazvino vari muno marari ndomavari vari kuticha vari kunoku kumbare kunoku kana ndisingakanganisi zita rechikoro chacho St George kuno kumbare ndokwavari kuticha. Then tabva ipapo vasiyana naGrace vakazotora mumwe ainzi Maidei Jim anove ndiye mukushayika kwavo kwavakazoita ndiye mukadzi wavakasiya aripo. Vakaita vana vatatu vasikana matwins vaviri Eni naEnita kuzouya Junior Robi. Saka maiguru ivava vatiri kutaura nezvavo Maidei Jim vakashayika zvekare. Vakanga vasangana kuno kudhorobha vakasangana kuSentinari ndokwavakasangana. Semunhu aifamba zvakanyanya achienda achinoona vabereki kuchweshe kuSentinari ndokwakakwanisa kusangana naMaidei. Saka zvichireva kuti pavana vese vakanga vari vapfumba 9 asi pa9 iwoyo vaviri vakashayika Niki naBianca. matwins aya ari kupi? Right, matwins aya vari kuno kuHarare. Vakura sei? Vakura zvokuti vakatopedza maform 6 avo. Saka vari kukuwadzana extension ndokwavari kugara kune imba iriko yavakasiyirwa naRobi yavari kugara. Robi Junior akura sei? Robi Junior ari kuita form 5 ari kuMvuru ari kugara nemukomo wake Benedict papurazi. Kureva kuti Robi anga asingada kuti vana vake vasafunde. Robi handingati inini akanga asingadi kuti izvo vana vake vafunde. Robi aida kuti izvo vana vake vafunde nokuti chero panguva iyoyo akanga ari mupenyu pavana vakanga vakura panguva iyoyo vakanga vari kutoendeswa kuzvikoro zvinodhura semusikana iye watiri kutaura nezvake Latoya aidzidza muGezai ndokwaidzidza akapedza chikoro chake Robi achiri mupenyu. Tozotiwo vakomana ari kuita izvozvo Latoya ndiye wandataura wewe kuti izvo akaroorwa hapana zvaari kuita pari zvino akaroorwa nechikoro chese chakabva zvafira ipapo. Chimwe chiitiko chakagumbura baba vacho ichocho futi kuti mwana wandakaitisa Ngezai woita chigadzira upenyu hwako iwewe. Vakagumbuka
vakatsamwa nazvo zvokuti kana mukufa kwavo kwavakaita vakanditaurira inini vakati munini handisi kuda kuti Latoya asvike parufu rwangu nokuti anditsamwisa zvaaita ndandisingatarisiri kuti izvo angaite zvaaita izvo ina handiri kuda kuti izvo aite upenyu hwakanaka but chitatsaone zvaaita nhasi. Asi akazozviita mazuva ekupedzisira ya akazozviita mazuva ekupedzisira asi haana kuwanika parufu. Parufu akazouya nokuti ndakazogara naye pasi inini ndikati no kunyange mufi akataura hake kuti izvo handisi kuda kuti izvo iwewe usazvidaro iwe uri mwana wake hapana chingakutadzise kuti izvo usvike iwewe svika asi zvochiita chitongosvika uchikumbira ruregerero kuti izvo hazvina mhosva kuti baba wako ashaika asi chitongosvika uchikumbira ruregerero kuti baba ndakakanganisa pane zvandakaita asi chokada akasvika zvokutoti iye anga atozviteedzera izvozvo kuti baba saka ndinouya akanga atozviteedzera izvozvo akanga atozviteedzera asi inini ndakatozoti izvenini hazviite unofanira kuti izvouye ndi baba wako Karombe. Hendrix akaenda sei Italy. Hendrix kuenda kwaakaita kuItaly akaita rombo rakanaka rekuti kuItaly ikoko kuna mainini vake munin'ina waamai vake vasiri vai vaishanda kuchipatara vasiri vaishanda kuchipatara mudzimai wake wokutanga Robbie Jane munin'ina wake ndiye akanga ari ku ndakazomboita hurukuro naye Hendrix wacho kaari kuItaly ikoko tikati yo wakatanga mune zvekuimba izvi panguva yacho wakatanga mudhara anga asikakuoni semoto here zvinhu zvakafadzawo ivo baba Robbie Sagumuka zvekuti tati kurei ndatove kusekondary Sendaubes tichiri paSendaubes pandaireva paboarding school takaenda kumaholidays ndakapedzera ivo vanga vaane gurupu ravo the Black Heroes ndakanga ndakutoendawo kana vachiita mashows vakanga vakundiintrodusa kumabacking vocals ndokutanga kwazvakaita ndibva ndatopindawo mumabacking vocals kwavari handiri mudiki diki pane vese vanga varipo pagurupu reBlack Heroes ndingati ndopakatangira kukura kuda zvemimhanzi izvi takaita mashows muZimbabwe kwese kwavaenda ndaendawo ndichiri kuuya kwekupedzisira takaenda kunze kwanga kuri kuSouth Africa paVenda University kutoya ndo muLimpopo province. mamunzi wakaoyoka ndiye Hendrix ari kuimbawo futi
kanaka kanonziko makorokoto kubva kune Hendrix Chagumuka. Wazuwanira chake chimhandara, wazuwanira chake chijayayo, wazuwanira chake chimhandara, wazuwanira chake chijayayo. Vana baba kuberera vana vachata, vana mai mururu vana nhasi nezvedu, ngadzidambuke nembemi vana zavira, ungagutiko matenge yake kutakabisaiso. Makorokoto kunemi mabatanisi, makorokoto nhasi madadisaimi, makorokoto kunemi mabatanisi, makorokoto nhasi madadisaimi. Nyamori yakura dzinzarakura muvarugwa, nebeyoreruka nevayo Ndiye anonzi Hendrix Chagumuka makorokoto. Right, ndozoti kwasara 5 minutes chirongwa chende kwa mvura chika makomboka. Hapana ere vada ungoti oturudwe. Amaringe negamba ratati naro pazuva ranhasika. Robi Chagumuka. wazuwanira chake chimhandara, wazuwanira chake chijayayo. Nemuvhuro musakanganwe. On 4 February. Ndomunamatira kuti aite munyama, kuswera kudzin'anga muchimutsvagira mushonga, kwanzi tichamuriga nebhonzo mwana woyo, kuswera kudzin'anga muchimutsvagira mushonga, kuti anyarire babi nhasi yaora, 4 February ndo pakasheka babi nhasi yaora, system mazhetese wezhira. Pamwe chete nachamunorwa nebeta vakatisiya kamusi umwe chete. babi nhasi yaora, Asi makore akasiyana nditika. aita chake ndomba rume yamurai. National FM radio. Hello. Makadiko. Makadiwa omali. Tipeti makadiko. Kenneth Gora ukadoma. Kulisiyana sokadoma. Ukadoma kwakanaka. National FM iri kubata ere. Aiwa takatoibata nepauro chaipo. Right, handitori. Aiwa inge iri shasha iro bichagumuka. Handitika. Zvekuti dakatora nguva aiwa mukanya aisara pasi. Kuti kudaro. Sure. Aiwa topa kutenda zvikuru Kennedy Gora. Maita basa. Ndopa kutenda zvikuru. Alright. Kennedy Gora pakadoma pa. Ndozoti Reverend Stanley Zvingwaru. Ngoma Pedro. Muri sei pakadoma ipapo. National FM radio. Hello, makadiwa omari. Ndiri pangu makadiwo. Ndongoti hangu wanga wari mhare waimba. Ndikutaura nani? Mudzimai wechivanhu maandrea paCivic Park. Ndatenda hangu maandrea muone usiku unotapira. Maita basa. Ndatenda hangu ndaya maandrea mawanzwa kana iwo paITV kapo. 7791 pa National FM radio. Hello. Wazuwanira chake chimhandara, wazuwanira chake chijayayo. Uyu mumwe mwana wacho anonziyeka Benedict kana kuti Bhima Chagumuka. National from radio.
Hello radio. Hello radio. 77. Hello. Hello makadiko. Hello. Yebo zilise. Hello. Hello Njani. Hello. Koma name tetero mpora kaipa hapo. National Funodi hello. Yes, Masura. Ndasara musara baba zilise. Aiwa, Sagarungi. Zakarongo tsara Karimanzira White. ndatenda mkoma Karimanzira. Aiwa, manziyo yakarongeka inotipa dzidziso. Atitika. Tafara vanoroona. Ndatenda mkoma wangu Karimanzira mawanza tu hapa nayo kamkoma Karimanzira kando. Wabvaita kupedzira panapa pa National FM kamoro chireka. Rega inja kusiya muri maoko a Edmond Pengis.